Bombshell Television, taking you to the maximum level of global latest trending stories of born and living different people. So please subscribe, like, share, and comment our videos. Enjoy. Kapfupi na DJ Shugeta vana president ED Munangagwa pakane logo rakaiswa kuma erance main belief ED. Saka right now hatisi kuziva kuti pane ma projects reacting ada sponsor na president kana kuti ritoriwo rimwe dhiri ranga rafambira chi Kapfupi na Shugeta ku office kwa president, but tikuvaona vari vese and ma pictures avo ari kurula internet vanhu vachitaura zvakasiyana siyana, vamwe vachiti hava kuma navo ndevemusangano chichi, but hatisi kuziva what's behind. We want to talk in the comment section kuti Kapfupi vane maprojects here, vane chii ku acting here, kana kuti vane zvimwe zvavari kuita nachi na president ED. Tongoziva kuti Kapfupi anofamba nani na Shugeta. Saka aiwa zvingodiwo hazvo kuti je ishure munhu wese kuti asvike kunomoreso president chii chakakosha. But what are they up to? Ndo zvatirovera se ndoda kuziva kuti pane munyati here kana kuti pakaipa. So the voice is now yours in the comment section. If you are new here, don't forget to subscribe to my channel. It's a Bombshell Television. But tinenge tichingongova mushowo ma latest mushowo zvinenge zvichipisa chifitifiti chisina ma side effects. Vazhinji vari kuti se vasubscribe ndiwe gwasara. Thanks for watching. Singapedze nguva ndidi kurebesa nyaya.